Mhuri yeZimbabwe mufaro mukuru kusangana nemi zvekare kwatiri kuita pano pachannel yenyu yatinokupakurirai nhau dzezviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Right, panapa pane nyaya mhuri yeZimbabwe. Vakapfupi babanga namainga vakaita mbiri mumwedzi yadarika iyi vachipomedzerana mhosva mushure mekunge pabuda mashoko. Kekutanga akabuda kubva nekuna Kapfupi achitaura kuti amainga vakaenda nechikomba vaiita zvechipfambi. Akataura nyaya yekuti akabata mamessages amainga vakatiza pakati peusiku nechikomba. Mashoko akatenderera padandemutande akamadzokorodza zvekare kurufu rwaNicholas Zakaria, uko kwaakaenderera mberi nekupomedzera mainga mhosva yechipfambi. Amainga vakazowaniswavo mukana paDJ Ola podcast apo vakazoduravo kana kuti vakataura divi ravo, apo vakataura zvikonzero zvakati wandei zvakanga zvakonzera kuti marriage yavo ikolapse, kusanganisira nyaya yekuti Kapfupi akatombodya tsvina yemwana achida kuratidza mainga ukasha hwake. Naizvozvo panapa pari kutaurika ipo nyaya nhasuno padandemutande pari kuratidza kuti Kapfupi namainga vanoonekwa vari pamufananidzo, vakatorwa mufananidzo vari vese. Mufananidzo wapostwa nemwana waKapfupi nga ati iye aisa caption yekuti move on uchiendepi, ndokubva aisa mufananidzo wababa vake naamai vake, zvikakonzera kuti vanhu vange vachitaura nyaya yekuti kubva nhasi vazhinji vava kumainda bhizinesi ravo panyaya dzevanhu. Ndo makomenzi akawanda vari kuti takashandiswa, takanyeberwa, paine chinangwa chekuda kupusha vhidhiyo rababanga rekuti move on. Ndo mashoko aripo mhuri yeZimbabwe maererano naKapfupi Freddy Manjalima, uyo akakurumbira nemitambo yemadhirama pamwe chete nenziyo yake yekuti mainga iyo yakatomboita number 1 patop 50 yeRadio Zimbabwe. Tinotenda nekuva nesu kwamaita panguva ino mhuri yeZimbabwe. Tanga takabata nyaya yekuratidza kuti Kapfupi anenge adzokerana namainga. Tinotenda nekuva nesu kwamaita panguva ino.